Matthew chapter 6 verse 31 to 33. Naizvozvo musafunganya muchiti tichadyei kana kuti tichanwei kana tichapfekei. Izvi ndizvo zvinoitwa nevedzimwe ndudzi, nokuti Baba venyu vari kudenga vanoziva kuti munoda zvinhu izvi. Asi tangai kutsvaga umambo hwake nokururama kwake, uye zvinhu zvose izvi zvichapiwawo kwamuri. Matthew 6 verse 31 to 33, King James Version. Therefore do not worry, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? For after all these things the Gentiles seek. For your heavenly Father knows your need, all these things. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. Amen. Vehama, our daily living on this earth is in God's plan for us every single day. The key to prosperity. Tangai kutsvaga umambo hwake nokururama kwake, uye zvinhu zvose izvi zvichapiwawo kwamuri. Seek first the kingdom of God, and all things for our daily living on this earth, God will add it to us. Therefore, vana baba nana mai, brothers and sisters, first thing in the morning, you come to the Father in the name of Jesus. And when you put him first and give him first place in your life, you will never lack anything on this earth. Baba venyu vari kudenga vanoziva kuti munoda zvinhu izvi. The Father knows your needs. Simple method of prosperity for all the days of your life on this earth. Seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. Hama zangu, my name is Bryan Mafuwa. Muwane zuva rakanaka. May God